pamusoro ichakamire makurukota nedare pano pane nhau yemurume anonzi Simba Rashe Sandras anobva kuvhireji rekwamupesa Mpesa village, case number 0047 of 2026. Claim iri kuti Simba Rashe uya pamberi pachangamire dotito upindure nhau yekutora mbuya vako kwakaroorwa kana kuti kwakaroora mukoma wako anonzi Cosmas Sandras akaroora nomiya piri. Uya upindure nhau yako yekutora mbuya vako kwakaroora mukoma wako anonzi Cosmas Sandras akaroora mudzimai anonzi nomiya piri. Chiuya uchitsanangura nhau pane zvandataura kana pane chamuri kuziva chabatanidzira panyaya yekuti kwakaroora Cosmas Sandras makazotorawo ikoko, saka pane nyaya inoti muchekesere dare zvakapamba sei Simba nauyo makurukota akanaka sekretari Simba wanzwa nhau yataurwa unoti kudii? Andina kurora ambo ndosema zira saka chisipo chochoko tinongotsanangura kuti kwakaroorwa nomiya wacho kana kuna Cosmas Sandras kwamakaroora kwacho kwakaroorwa naCosmas kama wacho wakamira sekta simo vamangoita wakanika mikono kuti makurukota yaunoti aiwa shuwa munhu akanyeperwa kuti Sandras Cosmas kwaakaroora munokuziva imakazotorawo mukadziko wamakatora wacho nekuna Cosmas zvakamira sei mukangopa kabhirifikako kana kubuditsai kana kusiyai mamunyaya yacho pamusoro changamira ini ndinoti mudzimai wandakaroora anga akambororwa kumanzou kunokwanga kwakaroora sekuru wako ndosemazivira ndinoita ndiko kwanga kwakaroora Cosmas. Cosmas ndiani ataurwa mukoma waiye nomiya ndiani mudzimai wenyu nomiya naCosmas kune rikuruku zvakamira sei sekuroora kwanga kwaita Cosmas nanomiya zvakamira sei? changamira akakumbirawo kunanyatsodzisisawo asi nomiya munomuzani Cosmas munomuziva nomiya wacho naCosmas kwanga kwakaroora Cosmas nekwakabva nomiya kwakamira sei kana kwakaroora Cosmas abhuku wachiri kamutemo anzasiye vanototikodhesa kokocheni idainawo panzi pacho ndainawo panzi mukuru kuenda panzi ndati nomiya nekwanga kwakaroora Cosmas vanokama huki mudzimai waCosmas nanomiya ndopandati pamusoro changamira kwavakava ndopandati papa ndikukumbira kuti vanyatsanzwisisa ukama huri pakati panomiya wacho nemudzimai waCosmas imamuziye vandizwisisa mwayomega nasodai munani wamayanayo ukamwai ndinamko parikuti mukoma kana vari kungavatsanangudze ukama hwekutaurwa pane ukama kuti hapana ukama sikuziva kwatinoita ndoziva so nemaziro andoita ini ndoziva kuti kumanzou samanyanga ndokwakaroora sekurudu ndokukabva mbuya vedu vese vakaberekana baba vedu. Saka uyu akaroora mukadzi akasiyiwa akarambana nasekuru wekumanzou maziro stirini mubvunzo yetinawo ndiri kuti mudzimai waCosmas nanomiya vanoitana yani nani ipapo ndiri kuramba ndakapasimbira munhu akapa mazita akadaisa mazita iguideline pari kunzi imimi makaroora nomiya mabva vati nomiya ndiye mudzimai wenyu ndobva ndazoti Cosmas akunzi akaroora kwacho kwakabva nomiya saka ndangoti nini pamungandibatsira napo ndibe kuti sekuziva kwenyu mukadzi waCosmas kana akamira apa
nomiya ya vanita nayani pamusoro pechangaruka mudzimai waChristmas Sanders nanomiya. maziro andoita inini kuna nasekuru vangu manzou. Inini ndakaroora muimba yenzou apa vanoti iwewe chete waroora mumba mangu ndiwe mukuwasha wangu, vamwe vese avazukuru vavo. Mabuya kutora chokupani kachokwadi kachabuda ipapo tikapasina panotobuda uwa. Saka nyaya iko yandauya nayo ndeyekuti tikapasina panobuda uwa. Nyaya yangu ndadzoka kukombai ndati chitibatsire manzou kuya tasiya aroora tasiya asina kuroora takuchikotora vanhu vaviri ndiri kuda nomiya piri nomudzimai waChristmas ndiani nani varume siyanai navo. Taurai nomiya piri nomudzimai waChristmas vanoita nani nani. Mimi nenge mune anza muri kuno kumingura pachitaura mune ndikototibatsira ndati nomiya piri nomudzimai waChristmas Sanders vanoita nani nani. ndokusaka wataura shoko rero rekuti manzo vanoti aroora mumba yechete muchi shoko rero wataurira rine chimwe chimwe chiri kusei ndosaka uya ati izvo tikasvina pane kudeurwa shoko rero haringotaurika pesa ndiko chiri kusei. Okay, todzoka futi avo ndavasiya kuzeni avo ndavasiya vakaroora kumanzou ivo vaikoma vanotwa simba mamenda pasaidi mauya ndini munenge mune anza ndakuchida kusiya simba ndimati muri muningina kuna simba muri kukoma gutu ndatora inini manje mukoma wati simba ndamusiya abvisa mbabvu yake ndiye chete anozivikana kumanzou semataurira tikuitai pashona yedu ndakuchitora inini mukoma wacho inini nomukoma wanomiya kana kuti nomudzimai wako waSanders ndiani wenyu mudzimai waChristmas mudzimai waChristmas ndiani wenyu paukama ndamai guru tichibvisa zvokuti atorwa naChristmas kumanzou kuChristmas atora nhindi yake inini mudzimai waChristmas ndiani wenyu ndambuye toti nomiya nemi tichibvisa ukama hwekuti muningina wenyu wanikoma wenyu muningina wenyu atora nomiya agara ndiani wenyu tisingataure ukama hwake wokuzotorwa nomuningina wenyu wanikoma wenyu imimi nanomiya magara muchiita naye ani kumanzou kuye uye abvisa nhindi yake nomiya anga ari ambuye vangari ambuye mudzimai waChristmas vangari ambuye mudzimai waChristmas nanomiya muvanomire mudzimai waChristmas nanomiya ndiri kuvati ambuya vese nekuti nomiya ivo pachezvavo vakuonana ivo kuti mudzimai waChristmas akuona nomiya vangaita neyani nani musoro imamo babangu nomiya anga akaroorwa nasekuru ndopari kubva umbuya hwangu iye neni mudzimai waChristmas mudzimai waChristmas mwana wemanzou ndopari kubva umbuya hwangu naiye nekuti kumanzou ndokwakabva ana mbuya wangu vese ndopatazodzoka ndati pamasarira padiki pamusipedzisira ndepekuti ndiri kuti mudzimai waChristmas nanomiya vari tuma nje vakumba kwa kumanzou kuye ndiani nani isisi handisi pakubetsera pakuti tinozivana isi totaura justice ndo nyaya tinoda kuti chokwadi nhau iripo ndeyekuti uyu akaonana waari kuita mbuya akatorwa nomukoma wake uyu anonzi muzukuru mukadzi watora uyu murume wake ndiye muzukuru ari mwana wahanzvadzi mapapata zvandikaita inini hanzvadzi yangu mwana wangu ndanga akaroora mukadzi azoroorwa nouyu pakuratidza saini yeurwa nyaya irikutaura ndeyekuti pazoita kuti watorera muzukuru mwana wahanzvadzi mukadzi zvinonzi chii chawaita kana watora muzukuru pachishona chacho chomutaura ichocho muzukuru mwana wehanzvadzi mwana ko ukamutorera iye uye mwana uyo ukamutorera mukadzi wake watokonyora yani god amutee aiwa uyu agara achiita mbuya apa vese ava ndana mbuya uye ndisekuru uye uyu wati kutaura
hanzvadzi uye tomboti hanzvadzi vakauya muraini zvamaka handineti hanzvadzi uye akaona uyu muzukuru baba wavo akaona uyu wari kuita mukadzi womukoma uyu kungokuti kuritivi dhamai vanzvaka dhamai wababa wavo panga vachiti dhambuya papa saka tichivatarisa avava vatora mukadzi wasekuru kunowandokuvaroora sekuru wavo zvababa wavo zvoreva takauya nenyaya iyi kana kuti akaitaura kuti pane ukama mukadzi waCosmas naNomia apa ipapa kana mimi ndakada kumbira kuti kwamuri wesekuru kuti vanoita nayani nane nakushandi paminyu naida kuti mukati ukoma nemuningira kana kuti hama ine pavakadzi ava vati kuti mukadzi waCosmas naNomia ndiani nani paibva padzisimisa nyaya ipa kuti pati kuti pasarendera kuti vanopazivani apa batsiri muzukuru kuti vari tu vachionana mukadzi waCosmas naNomia muzukuru nani tomboti ava muzukuru ari muzukuru wambuya ndiani vatafumanei ndipashiona muzukuru wambuya ndiani ini zvandiri kuona vakomana vari kudaira zvakanaka kumwe kwese uku vari kuratidza kuti vari kukuziva asi pari kuzosvikwa pekunzi ivo dzimai venyu vacho navo kana vachionana paukama hwokumba kwavo vanoita nachii ava vari kuti havasi kupadi havasi kupaziva asi ndizvo vakomana ndopanoita kubvunzwa kuti kwavo kwavakabva saka ipapo ndopanoachiona kunge pachada more information daida kupindira bvunzo ndabvunzwa neuzoenda nebenyi wambuya ndiani dhamai ndikuita sei nini muzukuru wambuya wangu kana atisikana ndiani pamusoro tibotaura kuti ndingadaita kuseva nyaya iyi zvisvikawo ndichibvunzo mupamusombapo amandaondoshwanya hosibuyana kumona zvakanaka vacho novanazaivaninanakoni ndikabvunza kuti saka nyaya iyi mufana tikamira sei vakatoshuwa iye hapo mudzimai wake wacho asi kuti mukoma uyu akaroora vakatenda shota akaroora vakakaroora amezera mukoma wake uyu ndo mudzimai waazaida kuzotora munina wacho nhasi amezera womukoma wake ndo vaazaida kuzotora uyu munina wacho nhasi munina wamezera womukoma wake munina wamezera chimira mira ukadaro noshoko rauri kutaura riri kuwirirana noshoko rataura baba unoziva kuti riri kuwirirana papi riri kuwirirana pekuti kumanzou vanoti anenge aroora apisa nhindi yake zvimwe zvisi zvaitika aiwa zvina mufa apisa nhindi yake saka ndosaka tisenge zviri kuda kuita yaukama asi yakwana kuti chiisira vachangamiri changamiri nauita akuisiya kwamuri kuti muchipedzisa pasara samanyana regai titi nekuda kwokuti yatidhonzei tinatoita kutsvagudzo dzedu tisata pajudgment inogona kuzodzoka zvakare musi wa21 tinenge taane umbo hungaitaura kuti uzukuru hwakamira so hwakadai tozonatso pajudgment kana pasina hapana ukama kana huripo tobata huona kuti zvoziva huripo tonatsitanga taita tsvagudzo inonzi kwezvakasandarasa regai timboita kuti dzimwe tsvagudzo tisati akupaina mosva pasina mosva hapana mosva kana vari vazukuru vakatora vazukuru kana pane mosva ione kuti pane mosva saka gai inodzoka zvakare musi wa21 nyaya yakurudzirwa pamberi kusvika musi wa21 kuti patsvagwe umwe umbo hwakawanda ndizotambanudzika zvakanaka.